Ndiri kutaura nemwana baba. Hanzi hanzi muri mhuri imwe chete. Pane nyaya iripo ingava nekupumhana kana kuti kunangana asi iri nyaya kana kuti yatingati vamwe vakati kuroyana kana kundotsvaga mushonga wokukuvadzana hani manzwa e, kusiri kundoti kuromba kuti inini ndive mupfumi amen asi pane nhaurwa iripo yemunhu ari kundorwara saizvo maiti silver leader asi munhu zvaari kutorwara Mighty grow silver leader. Mune kakurongedzerana kokuti menge muchiti uyu ndofunga ndinhingi uyu ndingana asi nyaya iripo ndeyekutoti munhu izvozvi ari kutorwara asi zvaari kurwara Mighty Saver ari kurwara negumbo ndizvo Silver might be on a reader might Saver grow reader Makatokwana makadai. Hmm? Makatokwana. Zvino nhaurwa iripo ari kutorwara pare zvino. Pana sekuru varipo. Muzukuru wenyu. Zvatari kurwara muzukuru. Muzukuru wenyu. Oh, riga seva riga tenzi. Eh, wombonorai kako. Hmm? Amuri kuombonora kuti apore. Unoombororwa nani? Mighty grow silver leader. Unoombororwa nasekuru wake vari pano. Kuti ari pano ngaaite. Grow mighty leader silver leader might. Fiona leader. Baba makatendeka isho masimba baba remagona kusunungura. Takamboonana. Hatisaita tomboona. Munondiziva. Hatitombotoziva nekuti tambotofikawo nedii. Sanongedzerana henyu ari pano. Amen. Amen. Ari chii? Ari pano. Mighty grow save a leader. Jehovah. Musatendere tendere nguva yapera ndazoti pa Ai, ita might. Ona rita save reader might. Piona save reader might. Piona save reader. Ai, ona nongedzere kwamabva inini vairi ava. Inini. Nongedzere kwamabva. Uku. Tainongedzai kumba. Nongedza kumba kudai. Ngatinongedze kwatabva muzai. Ehe kudaiwo zvandaita izvi. Nongedza ngemuno kudaiwo. Nongedza kwawabva kudai ngechinwe. Ehe kwatabva izvi. Ehe chete kudai. Teedza sai. Ehe zvakwana. Haubvikweyo kunonoita. Handina kuziva kuti ndaona mukanganwa. Might go save a leader, might Fiona leader, save a leader, might Fiona save a Aya nouye ihazvadzi nehazvadzi mukoma nomukunda. Mai Tipiona Silver Reader Might nokuti pane nhaurwa yandiri kundodzidziswa iri pano. Amen. Ani mazvinzwa? Piona Silver Reader Might. Mambo makatendeka Ishe wemasimba, munogona Baba munorwira panguva ino mwanakomana waMwari. Baba ndinodana hukuru hwenyu Ishe wemasimba. Mai ndasika. Ini anodzidziswa kuna baba. Naimazviro. Chinogona kungoongorora musoko vanozvizwa. Zvinotaurwa makavazi nditakutangamira anzwe zvinotaurwa zvese izvo. Kana takudaidzisa. Taura henyu. Mazvizwa. Kana muchiti kuongorora, wotaura kuti pane zvamakaita. Hanzi ombonorai zvamakaita. Hanzi hapana chandakaita. Musatenderere manatsa kuti jombo yedu yapera. Nokuti ini ndiri kundodzidziswa inini mazvinzwa. Ndakuona inini makabata mushonga ani mazvinzwa. Asi mushonga uyu muchindoureverera nezita rake ani mazvinzwa. Ani mazvinzwa? Amen. Muchindoreverera nezita rake ndati hatizivani ini handikuzivi. Ati ndiri mukaranga ani mazvinzwa munhu waMwari. Amen. Ehe, ndati ndaona ndino muchindoreverera makabata mushonga. Asi ndanoona makabata mushonga uya ndaona mushonga uya uchipwititika hutsi. Asi zvawandopwititika hutsi ndanoona inini munhu angoti gumbo rangu. Ndaona undoti gumbo rangu. Zvangotanga zvangoita sungoti ku Hebini mighty prona seva rida. Zvangoita kungadambe seva bro rida seva. Ndonhaurwa kureva munhu washe. Murupa Ibini grow seva. Nekuti anombota mushonga anombozviita. Baba chero mukada kuramba mazvinzwa ka. Ani mazvinzwa ka. Chero mukada kuramba. Zvandiri kutaura pano inini nemi ndati hatidini. Handikuzivi. Ani mazvinzwa ka. Hatina kumbosangana ini handikuzivi. Ani mazvinzwa. Mukada kuramba muno mudare. Ani mazvinzwa ka. Asi muchida kuramba ndozvandiri kudzidziswa inini ndirambirei. Mazvinzwa ka. Ndichitoramba handina api ndakabata ndakubata mushonga ndakareketera munhu. Makabata chii? Makaita nechii kana wanga usiri mushonga? Chitiudza chamakaita nei? Kana ini chipesana neni chiti makabata mushonga. Zvakaitika kumba kwedu zvatakaita izvi zvetinoziva izvi takabika ndiro rakanzi bikai riri rekuti rombo noranhu anga achitorwa nekurwara chete. Vanoti pachindau kuangarara, munokuziva? Mudzi handina kumboangarara ndamuto ndakabata ini. Kana kuti ndiri imi muchikwanisa kubombonora kuti zviuye pendiri zvinombonora zviuye pendiri. Mamuda kutirape inini? Ha? Muda kutirape inini? Aiwa, kuti ndichikwanisa kubvisa ipapo kuti zviuye pendiri ndiri ndakazviita ngazviuye pendiri. Handirambi ba. Hatisi kutaura kuti makaisa munhu akafa pamunhu, makatoroya munhu straight. Amen. Baba, isusu muno hatitendereri. Tiri kutoita izvozvo kutaurira. Ndati imimi makatoroya munhu handikuzivi makagara muri 1 2 3 varume ava vechipoma mava handikuzivi munhu washe ani mazvinzwa hana kupereka mweya mutsvene hana kuperekwa mweya mutsvene chipo Handina kuti chakadzika makapereka. ndati ehe inini ndati inini ndabata imimi mungandirambira mungaita sei asi ndabata imimi pavanhu fo ava amen Ndasiya. Ari pano hauna ndanhu mabharanzi ndikatiri munomuka nyaya dzenyu dzika kana muchiita ka muchifunga kuti hamubatwiba mune muchinyeperana munobatwa. Ama anga aripo here aya? Paitaura aya, paitaura aya. Anga aripo here? Saka inona nhasi muchindoramba chiiko? Munoramba kuti Muri kundoramba muchiroya anhu here? Doro ramati makabika rekuombonora anhu wakabika doro racho ndiani? Ngavatete hanzvadzi yavanhu. Ayo ati ndo akabika doro. Ehe. Kwete imimi ba. Kwete inini. Tete rekuombonora anhu. Vana vanga varipo nanhasi uri kufamba wakufamba nemapirasi so. Wakabva Joni ichirwara. Wotosvika chafamba achafamba from 21. 2021. Saka imuna atete kunoroya. Saka atete akabike doro imwe atozvibika vari kuombonora. Ndimakaroya uyu nemukomana iyeye uyu. Ndimakaroya muri two imwi. Muri two naatete munoroya. Mama kuombonora zvinhu zvemunoziva kuti ichimbomusumura zvichana. Ndondiroya. Nyarara nditaura ndati tagara muno tikataura nyaya tikataurwa kuti wakauya pamba pangu ukavhurisa ana maoko api ukazodini ukanzi pane zita rakanyorwa rakadikitirwa dzangotaurwa izvozvo izvo tika tikataura kuti aiwa isusu hatisi zvokuramba tichingotaura maiyese panotsvakwa munhu unodini pakatsvagwe mari dzikaburiswa iwe ukaburisa kamuposva kako tikati gara nako bhozi tanatozviona kuti uri muroyi tova tatsvaka munhu auya pano auya ubate hautaure chitaura iwe ndomishonga yauna kutsenga tsenga chii kuda kuvhara ati taronga kuti parudo utsvakwe munhu unotionera kuti zvinhu zvakamira sei tikakubvunza ukati munhu ngaatsvagwe handizvo vese vese mukati munhu ngaatsvagwe tamutsvaga zvabva toti iwe ndo wakaroya hanzvadzi yako munhu wacho saka uri kuda kuti tidiniwo wabvuma dai waramba taizoti watingapa uye munhu iwo wai wabvuma unoziva kuti kuna anhu anoona handizvo atoona haana kushaishe kuona ba ataura kuti ndiwe Saka munozobvuma rini kuti makaroya uyu? Momoda angani amunonetsa kuti ndikaona anhu 10 anotaura kuti wakaroya iwo toa uchiti handina mari futi imari yendatotsvaga uku kuti iwo tikubate iwo isusu tazongoita chirango chasekuru timba inini unoziva kuti ndakagara panapa ka ndambomutaura kuti chinozi dare namambo unoziva pane mumwe murume ainzi Jesu Jesu kunzvimbo kwaakakura arika anakomana aitamba nawo bhora vachiita mahumbwe vachitomboona pamwe mupichisi vachishanja vachijamba mawaya vachidya vachidini vachidini kwauzozi ane 20 Ane 30 years. 20 something years akatanga kungoita machiri kuti but ane 30 years kwatozi ndimwari uyu anongotongoti iwe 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 zwa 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 mukomana uyu zwa zwa metsidziruro hwapa chamwa uri kuziwa mwari mukomana wayo taenda naye tichidai dai tichidi nauti imwimwi munova muchitarisa munhu wamakakura naye but haasisiri munhu iyeye pazvaainazvo munhu iyeye bhachi raanenge ainaro ndo rinenge raakudii raakushanda pawakamuuraya wakamuiga pane ibwe raida kuiswa nefront end road akamuona musisina akazotoita guruu raakataurira akomana four madisciples anga asara kuti arume ini ndauti Ndakutorwa pa. achibva arova pasi boys rikasara ratotazorewaoti ndo rakazara richiti kumunhu uyana Waenda. munomu ndichinge takagara panapa ndine zvandinotoona ndine zvandinotonzwa inini ndiri ini ndikabuda kunzoko ndee nditori ini zveshuwa nditotogona kutoita tsoro dzendizonakirwa kana kuita sei but ndika ndakagara panapa ka ndee ndakatopedza ndarawo kana sokuona kuti muroyi kare kare urupinda munhu anoziva kuti uyu muroyi uyu munhu uyu ende tikati munhu wacho uchadaidzwa akasaibuda zoti dai mbuya vasina kunongedza iwe ka ndiri kutoshuparana kuti muzveshuwa hamuchagoni kuona iwe ndatoona one two statement rauya kuno ratotaura kuti iwe ndiwe muroyi fesi yako iwe hauzooni pamwe pagirazi unoona utori muroyi ndurungwa andi munyama pa hanaita zvinhu zvakaputa oraiti Iyo zvinhu chawakahwina iwewe wamuroya hanzvadzi yako iyi chawakahwina pochi. Saka uri kupedza. Ndikutogara ndikuramba ndichitorwarawo. Iyo zvinhu ndanye kugwinya Unoziva kuti ukaroya anhu, unoziva kuti ukaroya anhu unoroerwa maback to sender. Uri kuda back to sender. Ndiwo iri kukurwarisa kuti ndozvinokurwarisa izvi. Chaudzokera tidzoke kuti ndii ndakazviita chodzoka chorowa ini murenje wangu. Zvakanaka. Oh, saka munotozviziva kuti makaroya muda kumirira back to sender. Inini Back to sender. Ya chipo ochifamba otsvaka back to sender. Dai ndanga ndakazviita ndisaizotaura kuti back to Ah, sender. iwe unoziva uchiroya here? Ah. Saka uri kuti Chitanga tizwa. Hey, izwa. Alright. Tataura anhu ese tiri mudare ataura uyu mbuya ari kuita dai ataura kuti ndiwo ururoya iwo. Saka uri kuti uri uchiti udii? Wabatwa uzi uri muroyi wakaroya hanzvadzi yako iyi. Imi ana uyu wacho iwe iwe muzaya eh elo ndiani kozviita izvi Ndinobva Maranga. Maranga. Uyu uno- mukadzi wenyuko Eh, mukadzi wangu, mukadzi wemuzukuru wangu. mukadzi wenyu Ndiye wakaroyiwa murume wacho. ndiye Eh, eh, murume ndiye murume wacho. wakaroyiwa kamukadzi wenyu Eh, ndazvitenda wakaroyiwa. mamuri kutsvaka maida munhu akamuroya maida kumuziya Tatomuziya zve, tingachaziya zve. uyu urapo Tatenda. Tinokumbira mambo. Ngaaduse zviro zvemukadzi wangu kuti mangwana zvikaramba zvechindinetsa ndinouya zveuno. Kuti zviro zvazvisi kupera mwana mukadzi wangu ngaapone. mutaurire izwa uri kuzvizwa here Ndinouya zvekumangara muno. Sini. Eh, ndoti kuti chikwanise kushanda back to sender woshanda hawo. Kana achikwanisa onge uchida kumboitwa mabhekisenda oaobvisa zviro zvako Kundoti hako enda zvizwa changamire ndakobvisa tumakona twako twawakasunga sunga Andina negona. Ah, iwe wochienda kwasunura Kwende kofa chako mudenga. Andina gona bene. Eh, musharuka izwa izvi. Kuzwisisa. Izwai musharuka. Kundirwadza. Izwai zvemusharuka. Kana makaroya ka musikachakoni kuzvibvisa Munotaura. munoti munotaura Tobatsirana. mubatsirwa. Anhu vokubatsirai kubvisa. taura izvi Amurambi ba makaroya. Ndine zvandakazwa mukufamba imomo kuti akamboenda Joni aya. Ndokwaakabva nezvinhu zvavo. Zvaari kushandisira isusu. Haana kumboenda here Joni aya? kamuna kwenda here Joni Takasiza 7 years South Africa. Hondo isati yaita. Kuzotanga zvinezvi. Kwendakaenda Joni manga muri vana adoko wakadai. Imimi Aiwa. imimi mamati kure kure ndiko kwamakachitora turo Handisi kushanda mushonga ini. muri kutya kuti mukandotaura munobva mafa imimi takakombonora anhu aya Kana. Uroyi wenyu ngaupere. Kufungira kuti kwai kuti munhu wakaita Joni ndakabve 19 1983 ndakabve 82 muna October manje manje apa 82 wakushanda manje uroyi wacho manje. wechizotanga kutungunuka zvinezvi Eh, Ah, ndinotenda. saka mwana unopona sei ndimi baba ache mungapone mwana Iwe uyu wakanaka. uri pari Changamire. Ona, isusu normally ka todoita zvinhu zvinopera Eh, zvatopera Eh, kupera kwazvo ka tiri kuzoona tabvumirana nazvo munhu abatwa zviri kudai but iye wacho ka uri kuramba achiramba saka akaramba achiramba uyu unoramba achirwara saka toita sei haiwe hautauri usina iwe Yarara. utaure iwe usina kuzitaura muno hamusi mekutaura zvinhu zvaunoda paunoda ka muno Saka yangu tauri tauri. hanzi udini watudi Ndatida imimi mada kuti muzi kurapwe mukoni Ndenda kubatsirwa. chiremba munogona here kumurapa kuti apone Pane zvinoonini here zvemunoda kuti mubatsire uroyi hwake uyu hubve Ava baba ava ka vari kungoramba zvavo. Asi dai vanga vachida kubvuma chokwadi ndaitovabatsira. Urikuzvinzwa munhu waMwari? Murudzizwa. Ndaitokubatsirai munhu waMwari. Ani mukuzvinzwa? Hapana kwamuri kuenda muchiramba zvamuri kuita izvi. Ende hapana kwamuri kusvika. Ani mukuzvinzwa? Zviri nane mobvuma tokubatsirai nokuti kwamakatora mishonga yenyu hamuchagoni kukuenda ende hamuchakuzivi. Ani mazvinzwa? Asi tinogona isusu kukubatsirai pazvinhu zvenyu zvamakaromba imimi. Zvakatorwa Yararai. Mati zvinogona kunga zvii zvababa zvakatotorwa ndibaba Yamakuuya mishana Order, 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 please, order, order. Akuda kuuya zvakanaka munhu washe. Ehe. Inini mukamira neni zveshuwa ndinokubatsirai ndakabatsira vakawanda nemazvinzwa ka. Eh, ndinokubatsira panokuda kunzi hero hero ende hakuna kwamunoenda. Ani mazvinzwa? Zvakatorwa ndibaba. Zvikundirwadza mukati memwoyo wangu asi kuti anhu amukazvioni Kuti zvakatorwa ndibaba munazvo. kushandisa imba yavo wakatora apa udini handipindi muimba yavo Saka zvinhu zvakasiyana. Vakatsara zvikuru ndo vachazodini vachazogara muimba yavo Asi zviripo hazvo zvaari Zvaari kutaura. Ndiri kupikisana nezvaari kutaura. Andi ndakataura kuti ndakatanga kurwara 2017 kufamba kubuda neMozambique. Ndikabvunzisa kuti ndibaba angu here akasiya zvinhu izvi zviri kundirwadza. Zvikazi kwete, baba kwana kana peace. Awo ndiwo ane zvinhu zvavo. Kuti zvinhu zvababa zvinobudisa. Zvichazorora. Tinotungamidza kufa ba. Hazvina zvokundishupa ndakagara yangu nga ndatombofa kare. Ndakadhirikirwa ngetoireti. Aiwa, saka musina kufa, saka musina kufa, saka musina kufa. Wakakumirira kuti muzotaurwa kuti mune uroyi. Ndio basi zvamava muri kumirirwa izvozvo izvo. Nhasi uno uroyi hwachibuda, saka chibvuma, chimimi munoziva munhu akakwana. Ndasi kutaura zvakakwana. Munozwa ndakabvunza. Baba enyu Ndechiti zvimwe ngezvababa avo ngokuti baba ane zvakambobvunzwa. baba Kare enyu angu inini. Baba ake changamire, baba avo ndiwo akaenda kobata, saka pamwe ndiwo zviri kuteera kwaari. Inzwazvo makakasa. Aiwa, ndikangobvuma kwamunhu mukuru. Hausi muprofita ba kubvuma kuri ngabvume Vamwe kuti ndini ndasara ndiri baba. Hapana umweni baba. Dai Iwo wakatora zviro zvababa ako iwe. handisi kuzvibata. Asi ona akataura. Iwe wakaita zvako sao. Handina zvandakambobata South Africa. Wakabatirira. Handina chandakambobata ini. So uyo wakamuroya nei? Ndo zviri kundinesa. Kukunetsa pakuti ndizvo wakabate zvinhu wakaroya uyu. Saka ndaida kutaura kuti kana uchikwanisa kubvisa bheki to sell zvodzokera uko ndiwe kwendiri wamuridzi wazvo. Machira amuinawo munoashandise kudii? Machira akazvara ndikangava kwangu akati ndichada kutaura munhu wekunozotora hakata dzawo. Ngani? Munhu ndichazonongedza munhu ndichatora hakata. Miraizve, machira ngeani? Ngava kwangu baba akabereka baba. Inzwa pakauya mwana uyu achikuperekerai dambudziko rake munozi makaburitsa machira anga anga ari muchi mumutani mukataura mukaisa bute imomo izvezvo izvo Andikanga wechida ndine mashai. Ana kutaura kuti zvikuenda Wakamuroya akafuti ndobo wakatomuroya akabva aita wesika. Baba, muri kuona here kuti tsanangudzo dzenyu hadzisisiki? Muri kuti Ngatirasapedza nguva. Mbuya eh, munogona kuwabatira sei apa? Nekutoti idzodzi dzacho dzibva dzapenga kana kufa idzi. Handida anhu akadaro panyika kurwadzisa mwana waari. Munhu waMwari mungada kuita nhamo. Asi inini ndokuti inini ndatsika pamusha penyu panonzi ndo pamusha penyu panoona ndokukudza kuti endai pakati pakati zvichiwirira vanouya zvisina kukwana nokudza kuti hazvina kudini hazvina zvokukwana handiti zvichiwirirana handiti ehe tobva ta mauya nezvinhu zvenyu zvinzvi tozviparadza mazvizvaka togona kurapa munhu Makazwisisa? Nyaya dzopera moyanana nehama dzenyu vazukuru venyu vanaani venyu zvinhu zvofamba zvakanaka neti ehe musatya henyu mungori jambwa munyama saka tiri kuona kuti chinokupai munyama chinokupai jambwa ndochatinoda kuparadza. Ndatotaurisa. Ndati paona zvichitaura kudaro. Pamba pakanga pagara kuti pane zvaida kubatwa kwakatomusha ndibaba emene akandizvara. Inini pachezvangu ndiri pano. Iwe zvataura mbuya wazvo ati anogona kubatsira ani? Atibatsira futi ani? Hanzi? Haudi kubatsirwa? Zvese ndinoda. Ah, good. Saka mbuya tinodoti ava ihanzvadzi nehanzvadzi vabatsirei vese. Batsirai uyo ane gumbo rake iyeyo wacho mama vamubatsira zvinhu zvakasiyiwa ndiana baba acho izvozvo zvibude muzvidii muzvipise vabatsirike vese muite rudo mugarisane zvakanaka sehanzvadzi nehanzvadzi. Zvimwe zvinhu munogona kutadza kuwirirana isitori mhosva yenyu zviri zvinhu zvakasiya zvaitwa nevakuru vayo wenyu vaine zvinhu zvawakanga wakutadza kuti wozvidii wotsvaga pekuzvidii isirira. Saka tibatsira mbuya avo kuti masvika pamba batirana navo zvimwe zviro zvacho zvinotokubuda zvana mudhara wacho nezvana bambo mukuru zvacho ngazvibude zvinhu izvozvo zvotopiswa uyo wobatsirika iwo wotobatsirika zvapera izvo chii chinonetsa ipapo Mautona zvacho nyore nyore. Musaramba makaoma soro gadzirisai zvinhu zvinhu zvenyu zvikagadziriswa zvinofamba. Iwe muzukuru nyaya iri apa waizwa. Ndaizwa changamire. Uyu haaroiba otoroiwawo pane zvinhu zvitori pamba pavo pavanotogara zvakasiyiwa ndiana baba acho une nemachira akatosiyiwa.